kona tungo driver waya mabinzi akarowa ma uniform tichiona kudai tukubva kushift tinorowa mari nemusenyunzi mari basa racheyo ndiroro rine mbiri ramunongonzwa kana nekuhope munongoridzwa rine lak kumadhodhi kana vakuru vakataura iwai vakati ukarota madhodhi kanika uchimabata imari kai indikubva kuno mabata izvozvo imari yandabata ni kana ikoko kuzimbabwoku nango mukaseka zvenyu muchitanzi mabasawo ekugezesa chembezi emadhodhi asi dhodhi imari muzvi imari tikutoimeka ichitopinda muakaunti tichitoita zvatinoda zvasiyana nekutengesa zvinhu pamusika kana kuti mubhuti remotikari zimbabwe aiwa iyi mari yekutopinda unotozoti ukangoenda kubasa kupera kwevhiki kana kuti kwemezi ikutopinda baba vari kubasawo nairoo basa iroro remari remadhodhi saka zvirikufaya kuno kuuk asi shokuro kuti hanzi handidzoki aiwa ina handimboritaura nokuti ndinotodzoka nokuti nini wacho kuzimbabwe ndimi mune makatondimirira mushodayo mari yemadhodhi yandashandira iwei saka kudzokai ndinodzoka nokuti kumusha kwangu ndizvozvo asi kuno ndakaringa madhodha ai nokuti ndakaona kuti zvokurota handisi kumarota bheta ndinde kunobata life ende ndikuibata mari yacho handidi kunyepa ndinoita 4 consecutive days akapana baba wachitavo 6 imari iyoyo vedu wei uyai kuno mona inonzi mari yeduzvi hazvinetsi kana kupukuta munhu kupisika munhu watopiwa mari yako uyai mutsatiri nesu mumire zvokuti tekisira muchida mari dzenu zviri kufaya firing